Ini ndinoitwa Clepaton chifodya. Mambo Katerere. Susu wana Katerere tinoera mbewa mhoni. Kumandoere vanoti mhizha. Mbewa iya mhoni ine mutsara wani pamusana. Inodya masikati, haidyi usiku. Ini ndiri Mambo Katerere vechi 18. Muri wemba yekwani? Yepachifodya. Dzimba dzedu tiri dzimba 3. Yekwachifodya neyekwambuzi neyenyamhuti. Ndidzo dzimba dzedu idzodzo. Takabva kumbire. Makore akatodarika, handichazivi kuti makore acho. Mukuru anonzi akabva kumbire, anonzi Dembeketembe. Vamwe vanoti Chikokoto. Ndiye akatungamira gurupu achibva kumbire achiuya kuno. Anga ane vana vake 6. Wasvika kuno wagara pakazoita gakava rokuda kuti ndiani achaita mambo. Baba anga ati kurei, asi vana vake vakazoita chigakava. Saka umwe mwana anonzi Samawanga ndiye akabva aita mambo wokutanga kuno kwaKaterere. Zita rekuti Katerere kutaura kuti kuteerera. Uyu Dembeketembe anga ane wana 6 wakabva nawo. Saka pawana iwo pakaita gakava, saka iye baba haana kuzopikisa pamai, akabva ateerera. Umwe mwana akabva muti Fesi Sachiwo, umwe mwana bva muti Fesi Sanhani, ari Masaduni. Ndokutanga kwakabva kwaita chi dzinza redu iko kusvikira pari nhasi. Mawanga tozoya Samanga, pakazoita Nkota, pazoita Nkota, pakazouya Nyaulimbo, pakazouya Chikumbirike, pakazouya Berere, pakazouya pana Chimucheka, pakazoita Nyamande, pakazoita Nyabuwe, pakazoita Chikata, Ching'ombe, Mambo Njanji, Mambo area Sematambo. Pandazoini ndiri kweli Clepaton chifodya. Muri mwana wanini? Wa area Sematambo. Ndezvipi zvamunonyanya kuyeresa paushe hwenyu hwakaTerere? Isusu tinoeresa chisi, tinoeresa circumcision. Upinde paumambo paunofanira kunge wakaitwa circumcision. Haupinde paushe kana usina kuchecheudzwa? Unofanira kunge wakachecheudzwa. Kungoti hameno zvamazvano bhati tsika yedu chaichaiyo unofanira kunge uchichecheudzwa. Ende paumambo zvinoitirwe izvi? Zvinoitirwe izvi kuti mambo kana munhu achigara ushe anofanira kunge akachecheudzwa? Isusu tsika yedu isusu vanaHwesa tinongofanira kunge takadini takachecheudzwa nechikara, kuitira kuti patinenge takutira mudzimu paya unotira munhu unenge wakadini wakachecheudzwa. Zvinoitirwa kuchena here izvi? Itsika yedu yagara tinayo isusu vanaHwesa. Itsika yedu iyo yatagara tinayo. Ende paumambo hwedu ukazonzi washawara, unenge uchabvumirwa kuchingamidza nemunhu kana kuti sei. Ndipo paunenge wakwanisa kanzi kuita bonde nahanzvadzi yako kana kuti nemwana wako kuti utsuke. Mambo anoti gadza, isusu ndi headman Sachiwo. Dzokororai mambo. Mati mimi unofanirwa kunge uchiita bonde nehanzvadzi yako? Kana tete. Bonde nehanzvadzi yako kana tete? Kana mwana wako. Ndokuti ugozonzwa mambo chayakazere? Unenge anzi washawara. Kushavara kuita sei? Kushavara ndiko unenge wakulisa wasvika pasaizi kuti kana ukafa unoenda kozobuda chimhondoro. Saka imi tichitaura kudai Mambo Katerere, makatorara nemwana wenyu here kana kuti hanzvadzi yenyu kuti mugogadzwa ushemi? Aiwa, apo handisati ndasvika stage yacho. Nokuti zera rangu hamakore acho achiri madiki. Nokuti kana waita zvezvazvo umbotendetwe futi kuti uchite bonde neumwe futi munhu. Ukangoita ipapo zvatoguma uvirana panogarwa madzinza pasi. Waitaura kuti mambo izvozvo
adasvika kuti nguva yache yashava wanasachiwana nguva alipo wotsvaga tete anoita basa rayo. Zvinongoitwa private, hazvingoitwi necheri chiri munhu, zvinongoitwa private. Asiwo makuna izvo zvinongoitirwa kuwana mambo chete, hazviiti kune umwe munhu. Kuna mambo chete alipo chete ndiye anokwanisa kunge achiitirwa izvozvo. Atimbodzokerai kumashure kune vamwe madzishe ana Katerere vakadarika kumashure. Kureva kuti vese vari kumashure vakazviita ka? Vamwe havana kuzviita ba, havana kusvika ba pachidanho chokudini, chemakore acho anodiwa chokuti ashavara. Vamwe wakatonga makore 3 bvafu, vamwe makore 2 bvafu. Pane makorero anoverengwa kuti unge wachisvika padanho irero kuti urare nahanzvadzi kana tete? Kuma 78 ikoko. Tinoeresa futi kana uchinzi wamambo haufaniki kunge wakasangana nemhosva dzakadzama kana kuti dzekuba, kana kuti kurepa, kana kuti wakambopunda munhu, hazvitendekeri izvozvo. Mukore anoera, tina chakacha anoera, tina katare anoera, tina nyazimbe uko anoera, wana chirenje, wana nyankonye, wana nehama, wana nchirombwi, wana nsesera. Inzvimbo dzinoera ndidzo dzatinoenda kuteterera kana tati mvura yanetsa, kana paita tinongoti chinizvo zvinhu zvinongonyuka zvisinganzwisisi, tunoenda koko kodi kuteterera, tobika toenda koko toteterera. Madzishe vekuKaterere vanoigwa usiku 11-12 ari kuchengetwa kwavo. Gwa racho tinoigwa mumapako, hatiigwi pachirwa mumapako. Gwa racho rinocherwa nevanhu vakachecheudzwa chete. Vanotakura vacho vanenge guva rinocherwa nevanhu vakachecheudzwa chete. Vanotakura vacho vanenge vakachecheudzwa futi, vanochengeta vacho vanenge vakachecheudzwa futi. Patinodira paya unenge kusina chipfeko chemukati, anenge ari kureni. Pamunopira mashave enyu midzimu yedu shezi chinzwaro ndiyo tsika yatagara tinayo tese. Tikundoberekwa tinongotaurwa kuti tsika yacho ndiyo yatinoita. Umwe anenge akaroorwa, umwe anenge asina. Pana zvinogadzirisika kuna mukuwasha kuti watu saka zvinenge zviri private, hazvibudi kuvanhu vazhinji. Zvinotoitwa mukuwasha achiziva manyi kuti mukadzi wangu ndiyadi apinga pasi. Pana zvaanozopiwawo iye, muripo waanozopiwa mwamunhu. Muripo unopiwa mukuwasha wakaita seupi? Tomboti mombe, pamwe anozogona kupiwa futi nyamapedzi. Nyamapedzi ndochi mwana mudoko. Ndinopedzisira ndichiti umambo hwedu kuno kwaKaterere kune vamwewo vazukuru wavakuda kutopindawo, asi vakaberekerwa papi pamukowa, vanguti tauda kungopindawo paushe zvisizvo vamanyizvozve. Ukapinda usiri weushe haugari unofa, haugari unofa, nekuti vanhu vazhinji vanenge vachigumuna. Tinawo vana vakaberekerwa mumukowa, pamwe kuti tinenge takuda kupindawo paushe, handizvo basa izvozvo. Nekuti tina baba anenge akuti anotiisira hoko kuti uende ai mambo, tese tinenge taiziva kuti mambo ndiwo.